Mo moroi shamwari dzangu. Welcome to Nguva yeRubatsiro TV, nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tiri kuzokuratidzai nzira 5 dzinokubatsira kudzorera mwoyo wako wakarwadziwa, kusimudzira pfungwa dzako uye kuwana simba idzva muupenyu. Gara zvakanaka, bata mwoyo wako, tichatanga. Shamwari dzangu, tinotanga nemanzwiro anowanzoitika kana mwoyo warwadziwa: kuora mwoyo, kusuruvara, kushaya hope. Izvi ndizvo zvinotitadzisa kufambira mberi. Asi pane tariro. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzekudzorera hope uye simba muupenyu. Nzira yekutanga ndeyekuregerera. Kuregerera vanhu vakakukuvadza. Hazvireve kuti unokanganwa, asi zvinoreva kuti unorega mwoyo wako kupfekerwa nehasha. Funga nezvemunhu akakukuvadza uye bvuma kuti upenyu hwako hwakakosha kupfuura kutsigira marwadzo. Nzira yechipiri ndeyekutaura. Shandisa shamwari yakavimbika kana journal yako kutaura manzwiro ako kunobatsira kuderedza kushushikana. Usatye kugovera marwadzo ako. Shamwari dzako dzinokuda uye dzinokunzwisisa. Nzira yechitatu ndeyekuzvichengeta. Meditation, kufema zvinyoronyoro uye kushanda pamwoyo wako. Zvishoma nezvishoma, simba rinodzokera, pfungwa dzinonyatsozorora. Nzira yechina ndeyekuwedzera upenyu hwako nechido chitsva. Dzidza chinhu chitsva. Tamba, shandisa tarendi yako. Mwoyo unorwadziwa unoita zviri nyore kusara usina hope, asi kuita zvimwe kunodzosa mufaro. Nzira yechishanu ndeyekutsvaga vanhu vanokutsigira. Shamwari dzakanaka, mhuri kana community groups dzinokupa simba. Usazvimanikidze uri wega. Rubatsiro runounza hope uye simba. Shamwari dzangu, izvi ndizvo zvinhu 5, nzira 5 dzinokubatsira kudzorera mwoyo wako. Ziva kuti unokosheswa, unokwanisa kukunda marwadzo, uye hope dzako dzichadzoka. Gara wakasimba, gara une tariro. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Thank you for watching Nguva yeRubatsiro TV. Subscribe for more guidance, motivation, and real-life solutions. Share this video with someone who needs hope today. Gara wakasimba uye rangarira
Hope is always around the corner.